tabva kuNational Arts Merit Awards kunama kwamuzika machaizvo kumagirigwa nokuti mafirimu enyu aiwinawo manama chaizvo. Tikati hatingaregi munhu wedu, muri munhu wedu semaZimbabweans uye sekunama muri munhu wedu, tikati hatingangosiya zvakadaro. Saka taunzohamba ihamba taibatsirwa nevekumamas, inonzi Associated Foods ane mamas jam, mamas peanut butter, mamas beans, zvirimo zvakare muhampa. And then vekuZLG vatipa mvura 5 cases dzemvura dzekuti kana muri muchipatara kudai, so obviously mvura inenge ichidiwa zvakanyanya. And then even maenda kumba mazuva mvura yekuti netsei. Saka amai ndopasuri yabva kumapartners edu senanga. Ndinotenda nerudo rwamatiitira kuhanzvadzi yangu. Ndinotenda zvikuru sani chinoshamaita. Ndanga ndisingatarisira asina zotarisira nekuda kwekuona kwandaita.